kune vaya vane dambudziko repfari, kune vaya vane hama dzine dambudziko repfari, kana kuti kune vavo vane pfari, tauya Mazubachitumbeni vauya kuti batsirani. Handitika kune vaya vane maproblem kana vane matambudziko epfari, tati tibatsirani, tauya tibatsirani. Vauya Mazubachitumbeni sekuru Gokwe. Zvaunoita iwewe tisingapedzi nguva. Handitika igaro ziva kuti munhu akaita pfari, handiti nogona kuisa soti muromo, muhapwa nemumaoko, handiti zvinobatsira izvozvo kumunhu anenge ane pfari. Handitika zvaunokwanisa kuita iwewe, unokwanisa kuti munhu uyaya ane pfari, handitika arohwa nepfari paipai, munotora kwirimba, handiti hangaiwa, vazhinji vanoti hangaiwa kana kwirimba, handitika kwete hanga idzi, hangaiwa kana kwirimba, motora hangaiwa yono moita kuti inokwanisa kunodya chifuro riri pamuromo pemunhu yanenge arohwa nepfari uyayo, anokwanisa kunoita sei kuti hangaiwa iya ikwanise kuhambe, tingati kusveta iri kana kudya kana kuita sei mafuro rinenge rabuda munhu yaya arohwa nepfari uyayo, handiti kwirimba iya yadya furo riri, handiti moeregedza inda. But munhu uyu haachadyi kwirimba zvachese, haafizve aita pfari, but kwirimba haachakadyi zvakare upenyu hwake hwese, anenge asingachadyi kwirimba asi anenge atopora pfari. Pane mazambuko kana mabridge pese panongopfurwa napo kana pamusoro, handitika panowanzoita panotori nezviremwa zvinovaka pasi pebridge, handiti pamabridge, pasi pemabridge kana pasi pemazambuko ese anongodisi kana pai, handiti pane zviremwa zvinovakira pasi zveshe. Zvamunoita munopaza chimba chechiremwa che, mapaza moisa mopwanya chimba cheche, handiti moisa mupoto, handiti mupoto yakabika kwete poto isina, amubiki munongoisa mupoto yakabika mapwanya modira mvura mopota muchimupa 7 days muchimupa mvura iyayi. Wakana zeta pfari futi uyu akaroiwa, but akaroiwa apa panofanira kuita sei, anofanira kupona. Kune vanokwanisa kuona futi bute mokwanisa kusanganisa mopwanya chimba chezviremwa cheche, moisa mochipwanya, handiti moisa mupoto, moisa bute renyu 7 days achita sei, achimwa mvura iyeyi. Akuona akasaponawo apa kirawa yacho. Amen. Tichiti stay creative, subscribe, like and share, stay creative. Nokutendai pano pakirawa nemasubscriber muri kuita subscribe, stay creative, subscribe, like, share, stay creative.